mashauru tuyakobatserwa munondo durura simbaguru pane chechi yenyu tipe ungwaru nerushingo isuwe muchechi nasi kushandira imi hondo zinji panodze kuipa dzinoshora imi asi isu vanhu tiri kutya kuruwa nadzo mandu tipe ungwaru nerushingo kuti tizokana nadzo mandu dzeumambo. Vanhu vamwe vanotsvaka chete zviro zvemunyika, havatsvaki zviro zvemumweya, izvo zvinokosha. Tipe ungwaru nerushingo kusarura zveumambo, izvo zvakanaka. Toda kushandira imi Baba nekuudza vamwe kuti vazoziva Jesu Kristu nekumutevera. Tipe ungwaru nerushingo kuti tizomushandira navo vanomuda. Baba